Komakandikoomese. Zita rangu ndinonzi Nerisa, ndiri mudzimai ane vana 3 and pavana vangu 3 wechipiri wacho ane condition inonzi autism. Ane mamwe conditions anawo, but nekuda kwekuti muno muna April it's an autism awareness month, mwedzi wekuti tidzidzisane, tichenjedzane, titaure zvakanyanya pamusoro pecondition inonzi autism. Ndoda kutaura pamusoro peautism video rino iri. Kana karike kusangana nevideo rino iri, ndoda kuti uzive kuti zita rangu ndinonzi Nerisa, ndiri mudzimai ane vana 3. Vana vangu wekutanga ane makore ari kutena 15 muna April munomu, anotevera ane 12 years, achiteerwa neane 10 years. Saka ane 12 years mwana wangu wepakati uyu ndiye ane condition inonzi autism. Kana tichitaura muchishona tinoti autism mamiriro ezvinhu mupfungwa. Tese tinoziva kuti kana mwana ari mudumbu ramai vake ndipo panoumbwa mitezo yese yatinozoona, zvese zvatinoona nemaziso edu ndo patinozviona, uye ndo panoumbwa futi pfungwa. Ndine bhuku riri pano richazotaura nezvaro pamberi, but ndikuda kunyanya kushandisa picture iri apa iyi. Pfungwa dzedu idzi, mamiriro ezvinhu mupfungwa ndiwo anoita kuti tive nedefinition yeautism. Saka autism mamiriro ezvinhu mupfungwa anobata kukura kwepfungwa dzacho nekudevelopa kwadzinenge dzichiita, zvinozobata kana kuafekta mafungiro emunhu iyeye, zvinobata futi matauriro ake anoita, uye even kufambidzana kwaanenge achiita nevamwe vanhu. Saka tasisiso zvinobata mamiriro ezvinhu mupfungwa aya anoafekta kana kubata mamiriro, even just the way the brain is wired pachirungu. Zvinochinja mamiriro. Kana pfungwa yanga ichifanira kunge yakasonwa, maybe yakabatana nenzira iyi, maybe zvinobva zvanoti pesano poita pakutiutika. Nekuda kwaizvozvo munhu iyeye mafungiro achaita pane zvinhu zvese zvatinoziva zveupenyu anenge akutofunga zvakasiyana nezvinoita vamwe vanhu. Munhu iyeye matauriro ake even paspeech anogona zvakare kunge akati siyanei nevamwe vanhu vasina condition yeautism. Uyezve kutotaura, tiri pakutaura ipapo, anogona kutoti nonoke kana kusatotaura zvachose. Asi kune vamwe vane autism vanototaura zvitori fluent. Saka tiri kungotaura kuti inoafekta mamiriro ezvinhu mupfungwa anonobata department respeech, anonobata section yemubrain inoafekta speech, anonobata futi section yemubrain inoafekta communication. Kureva kuti munhu anogona kunge ane speech asi matauriro aanoita anenge achiafektwa kana kuti achiinfluencewa neautism. Excuse me. Uyezve imwe aspect inoafektwa neautism ndeye kubatana kana kudlidzana kunenge kuchiita munhu iyeye nevamwe vanhu. Zvazvinoreva patinoti kubatana ndo pamasocial interactions. Saka autism kana ndakuda kuisa kuchirungu inoafekta maaspects aya. Inoafekta the way the brain is wired. Pachirungu vanoti neurological condition. It's a neurological condition. It's the way that brain is wired. And because of that, inoafekta mafungiro anoita munhu iyeye, inoafekta manzwisisiro avanoita environment yakavakomberedza nekuiinterpreta. Kana ndakagara panapa pakatanga kuita noise, ndine interpretation yandinoita inozoafekta behavior yangu. Saka pane zvinhu zvinoitika kumunhu ane autism nekuti pfungwa dzake dzine maonero nemanzwisisiro ainoita environment. Saka to just repeat what I've said, autism inoafekta speech development necommunication development. Munhu anogona kunge ane speech asi achitova necommunication challenges.
tichazozvibata zvakare mune rimwe video randichanyatsoutsanangura aspect iyoyo. Autism inoaffecta zvakare behavior, unhu hwemunhu, nokuti behavior yedu inobva kubrain. Saka autism inoaffecta behavior, maitiro anoita zvinhu zvake, manzwisisiro anoita environment yake yakamukomberedza, ndiwo anodetermine kuti uchareacta sei kana kuti ucharesponda sei kunenge zvinenge zvichiitika. Then ndizvozve futi zvinoaffecta the way yaachasocializa kana kuinteracta nevamwe, ndiyo inonzi autism iyoyo. Saka zvazvinoreva muupenyu kana tichiti isusu autism inoaffecta speech, inoaffecta communication, inoaffecta matambiro andichaita nevamwe kana kuti kudlidzana kwandichaita nevamwe, zvinorevei muupenyu hwangu? Regai titaure nenyaya yekuti tione kuti zvinenge zvichirevei kana zvichinzi ndo zvinoaffectwa izvozvo. Zvazvinoreva ndezvekuti mwana anogona kunetseka kana kutadza kunzwisisa mamiriro akaita zvinhu semanzwisisiro anenge achiita vamwe vana vasina autism. Ndoda kushandisa kuti tifambe nenyaya yacho chibva kumwana, because autism icondition yekuti munhu anozvarwa nayo. Aripowo mamwe macases ekuti munhu anozoita autism maybe in the first month or week yekuzvarwa, zvichienderera nokuvhiringidzika kunenge kwaita brain, because tati isusu brain, the way the brain is wired. Saka pakaitika futi brain damage maybe during birth, mwana anogona kutodevelopa autism ipapo. But macases mazhinji eautism anotoitika mwana achiri mudumbu, ichiri nhumbu, achiri kutoumbwa, mabody parts ese achiri kutoumbwa, ndo panogona kutoitika ipapo autism. Mwana anotosara ozvarwa, hatizvioni musi anozvarwa, nokuti remember kuti musi anozvara asati akutaura, saka hatigoni kuona, haasati akubhiya, ana behavior yaanoita musi anozvara, kusara kwekungochema kuti tione kuti mupenyu here. Zvimwe zvese zvinonyanya kutiratidza kuti ndiyo autism hazvigoni kuoneka musi wekuzvarwa. Saka zvinoita kuti atadze kunzwisisana nevamwe, atadze futi kunzwisisa environment, and anogona kunetseka kugara munzvimbo dzine vanhu vakawanda kana kuti kupinda panzvimbo kana environment inenge ine vanhu vakawanda kana kuti inenge ine rusha rwakawanda. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvatinogona kuona zvinoita kuti autism iaffecte upenyu hwemunhu. Nokuti mwana uyu kana kuti munhu uyu anenge achinzwa nekuona upenyu from a different perspective than tese isu. Isinogona kutosvika kana mubhazi kana muchitima kana mundege tigotogadzikana munenge mune ruzha rurimo rwatinenge tichikwanisa isusu kutolerata, asi munhu ane autism agotonetseka nokuti brain yake haisi kukwanisa kushandidzana nenoise iyoyo. Saka toda kutaura, inini chinondipa kuti ndive neshungu dzekutaura panyaya dzeautism, ndine mwana ane autism, and museries yemavideos anaya ndichashandisa my personal experiences samai vemwana ane autism, so that ndine ndichishandisawo zvandakadzidza nezvandakunzwisisa mukufamba nana mazvikokota vanoshanda nevana vane autism, vamwe vakazviendera kuchikoro, vamwe vaane makore, uye unokushanda nokufambidzana nevamwe vanhu vane autism vatova kuma 40, 50, 60 years vachisharewo maexperiences avo. Saka izvozvo zvinondivhura njere, zvondibatsira kuti ndinzwisise kuti ndingasapota sei wangu mwana. Saka ndo kunobva passion yangu yekuti nditaure pazvinhu zveautism. Zvimwe zvaanazvo mwana wangu ane ADHD, ane Tourette's syndrome, ane global learning delay, acute anxiety and challenging behaviors, kana kuti anonzi behaviors of concern. But April autism awareness month, saka ndichanyanyofokasa neautism. Even though kune mamwe mavideo kumberi uko ndichazotaura apo neapo zvemwamwe maconditions aya, but ndoda kunyanya kufokasa nezveautism. Happy Autism Awareness Month.